vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri mudzimai ane makore 24 ekuberekwa. Handina hangu nguva yakati rebei kubva zvandakapinda mumarriage, but me and my husband tingangoti takatanga kudanana kubva kudhara dhara, but we just have something like 3 years kubva zvatakapinda tose muwanano. I can say kuti kubva zvandakapindawo muwanano nemurume wangu ndakabva ndazotanga kufara zviya zviya zvekutoti ndaitoona kuti ya chinhu chinonzi marriage chinonakidza. So a brief history about my husband ndezvekuti iye ainge akamboroora, ainge achigara nemudzimai wake kuno kujoni. Saka mudzimai wacho mushure mekunge vatengawo zvimwe zvikuru izvo zvavainge vakatenga, pakabva pazotanga kuita umwe mutauro uyo wakazokonzeresa kuti boyfriend yangu yandainge ndichidanana nayo, even though I knew kuti he was a married man, ange achizoita serious kwandiri. Mind you, handisi hure, it is just that I knew his situation kuti munhu ari kutambudzika sei. I was like his closest friend even paainge achiri kuZimbabwe. So the more that his wife made him to suffer, the more I fell for him. Unongoziva kana ukaona murume achingoshungurudzika unozongotanga kuzongova attracted to him, like you have that tendency whereby you just want to show him the other side. Ndo zvakaitika pakati pangu neuyo akazova murume wangu. When I came here to South Africa, ndakasvika mumba musina kana chinhu. You know, he literally didn't have anything, zvekuti ndakatombomubvunza kuti saka iwewe you mean kuti makore ose awo awakashanda uri muno muJoni many years, yet hauna kana mubhedha, hauna kana chinhu? Then iye akabva ati all that he was trying to do ndezvekuti ange achizobuilda a better life for her, for his wife as well as their kids. Ndikabva ndati it is fine. Saka takabva tatanga mukoma from the foundation, kutanga kuti one, we didn't have anything, we suffered, and mama vangu ndo vaingogara vachingondikurudzira vachingoti you need to stay strong, zvichaita chete, and we were enjoying our love. Saka it was somewhere last year, gore rava kuda kunopera, ndo patakabva tazotanga kuexperience those problems. Initially uyu mukadzi uyu paainge akamboramwa murume, zvaakaita ndezvekuti akabva azomboenda kubasa mene kunana Cape Town ikoko kwandainge ndichingonzwa kuti ndo kwaainge achigara achishanda. So when she heard kuti inini I was now with her husband and ndainge nditori munhu wekutoti ndakabva ndaenda ndokubva ndatonobvisirwa tsvakirai kuno, ndokubva ndatobatira pamuviri, iye I think kuti she felt so jealous, but haana kukasika kudzoka, akazotodzoka mai manje. And kubva zvaakazodzoka mukoma ndo pandingangoti ndakabva ndazotanga kusangana nemamwe machallenges mumarriage mangu ekuti kana neni handichatombozivi kuti ndichakwanisa here kumakurira machallenges iwawo andiri kusangana nawo. So I have come here on your platform ndichingokumbirawo especially kune vakadzi vaya vekuti in their marriages vakwanisawo kutosvika makore akawanda varimo mumarriage, so that they can give me guidance kuti ndoita sei, should I just abandon my relationship ndotanga zvimwe zvinhu zvitsva here, since I'm still very young and I only have one kid. Kushanda zvangu ndinoshanda, so I just need that guidance. Zviri kuitika kwandiri mukoma ndezvekuti murume wangu uyu chakandibohwa paari ndechekuti the wife paakauya, handizivi kuti mukadzi uyu akanosvika kubasa kwake then ndokubva vazotaurirana kuti kudii. Saka the moment yavainge vachitaurirana, mukadzi uyu anoratidza kuti pane mimwe mishonga yake yaainge akatobatira murume wangu, because iye murume wangu ndakabva ndaona kuti sikarudzi yake yakatanga kungoluza power simply just a day after sikarudzi yake ndakabva ndaona kuti yainge yava nechallenge yekuti yainge yava kuluza power, and zvinhu izvi it progressed really fast kuti like today sikarudzi yake yakangokwanisa kungoita at least ka1, then the following day 1 yaiya yakatonetsa, the following day hakusisina kana chinhu, kuti tinge tichimanikidza zvainge zvichitorwadza zvaizvo kutoti unozotosvika pakuzviudza kuti sometimes kutongoshandisa chigunwe it was far much better. So takangozongoramba tongostruggle
kugara just like that tichingotambudzika. Then the more that I pressurized him, because ndainge ndava kuti kasi this ex-wife wako uyu paakaudzoka kunoku kwatiri, kasi makamboita bonde mose here? Then iye akabva ati no, handina kana kumbogara ndarara naye. And even hama dzake dzakatoipindira nyaya yacho iyoyo, dzikatoti muroora, you think kuti nezvose zviya zvavakamuita, do you think kuti angazosvika pakuti ange achizotanga futi kudanana nemudzimai wake? You do not know our brother. Saka ndo vakabva vazondikamufota. Saka with time ndo patakabva tazotanga kunzwa kuti pana vamwe sekuru veex-wife yemurume wangu uyu. Sekuru vacho anzi vainge variko uko kumberengwa uko, vakabva vazouya. Saka the moment yavakauya, anzi the next day iye ex-wife ndo paakazongodarika achiona murume wangu, then murume ndokubva azotanga kusangana nematambudziko. So it means kuti pane humwe ushereketwa hwakabva hwazoitwa pamusoro pemurume wangu. We survived like that, and the issue tainge tisati zvedu taiendesa kunana tete. We were just keeping it as a secret mukoma. Tafamba tichafamba, takatanga tichienda kumasowe tichinopiwa minamato, murume wangu achinzi inwa, kana ukanwa coke yakazanganiswa nejinja, if you do this zvichaita right. Iniwo ndainge ndichinwiswa mishonga yandainge ndichinwiswa zvichinzi muviri wangu unge uchidziya, but still hapana, shasha inotoramba kutomuka. So with time takazotanga kunetsana, and the problem that I am now facing ndeyekuti iye murume wangu ava nekamwe kake kastubbornness. I don't know kuti ndo inonzi self defense yacho here, yekuti he feels like he is no longer a man, so thereby anything that I suggest to him anobva angondirafura zvezvo zvekuti kana uchiziva kuti kunze uku kune vamwe vane dzinoshanda, just go out there, inini ndisiye ndakadaro. Ndo mashoko anondirwadza mukoma, because mashoko awa akatanga kubuda mushure mekunge ndangoramba ndichingoresearcha semunhu anoda marriage yake. PaTikTok ndinenge ndichingotsvaka vanhu vanobatsira, paFacebook, paYouTube ndichingotsvaga. Saka ndinenge ndichiti paya iye paanenge ari kubasawo ndiri kubasa, kana ndaita maresearches angu, sometimes ndinotomutumidzira malinks kuti inzwa interview iyi either yakaitwa kana paDrumas kana paSly Media, tarira interview iyi, pane munhu ari kunzi anobatsira vanhu vane maproblems akafanana nesu. But iye sometimes anobva andipindura rafu zvezvo zvekutoti ndega ndinobva ndanzwa ndichipera power kuti so what should I do. Inini handina kana dambudziko randiinaro, iye ndiye ane dambudziko rekuti haasi kukwanisa kana kundipa anything. Dai kwanga kuri kunzi anondipa hake ka1 mukoma, ndo kandiri kungochemera kuti at least ka1 kunyange paweek, kana zvikangonzi akangokwanisa kungogona ka1, it is okay. But here we are speaking of months and months pasina kana iripo, and iye ari kubva ava very dramatic over that issue, zvokuti anosvika pakundiudza mashoko ekuti kana kunze uko kuine vanhu vane dzinoshanda, saka enda kunze ikoko. And the other issue ndeyekuti ndakambofunga kuti maybe let us try to spice up that issue, and ndakambofunga kuti maybe if we try to spice up in our bedroom, maybe zvinhu zvinokwanisa kuita right. Saka I encouraged him kuti timboona mavideos sezvataimboita kudhara, mavideos evanhu vanenge vachiita bonde. Then ndakabva ndaona kuti atova nethat sense of insecurity yekuti kana muchiona video anongokukriticize, so kuti so izvezvizvi wakatarisa sikarudzi yemurume uyu nekuti uri kuona kuti yakamira, and angova nethat sense of insecurity whereby inini manje ndava kutofila like ndiri nhapwa. Ndikazama kuzviexpressa kwaari, immediately he just shoots me down zvezvo zvekuti inini ndinobva ndangoshaya power over that debate yatinenge tichiita. I have tried mukoma, I have suffered. Dai kwanga kuri kunzi haana kana zvake zvaari kundipa, but obva azova munhu wekuti he is understanding, ndaingoti tinongogara hedu tichirera mwana wedu, kana tazofunga kuti tinge tichizoita umwe mwana tinongomanikidzira chinhu chake chongopinda chisina simba kudaro. Then kumitisa munhu I don't think kuti kunoda kuti sikarudzi yake inge ichipinda mandiri iine simba. I had even told myself kuti I can sacrifice my happiness for him, but dambudziko mashoko acho aanondiudza, mashoko iwawo
kuti kana uchiziva kuti kunze uko kune varume vane dzinoshanda, endaka ikoko unofadzwa navo varume vacho ivavo. So I am just asking for any piece of advice yakashata kana kuti yakanaka. Maybe I will take one of those advices. Ndichateverera zvangu mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu hanzi kahwani zvako kana kuine munhu anokwanisa kundibatsira kuti murume wangu angokwanisa kundipa kahwani at least a week I will be fine. Ya, ukaona zvazosvika ipapo zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka, zvakangoma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizopostawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndinewo kanyaya kandikuda kuti ndinge ndichizonyeya nemi. Kanyaya aka it is about banguru vangu namaiguru. Vanhu ivavo mukoma vanhu vanotyisa, and the worst part about them ndeyekuti vakatombosvika pakutomboda kutombodzingwa muvillage, but I think kuti ivo nemamwe masabhuku vanoita unge vane kamwe connection kavainako munyaya idzodzi dzekubata-bata, because chainge chava kuda kukonzeresa kuti vange vachidzingwa munharaunda inhau yekuti pakafa gogo vedu isusu pane zvimwe zvinhu zvakaitika, like ivo amai guru vakabva vazobatwa neshavi rekuroya, ende vakati vabatwa neshavi riya riya mukoma, lucky enough vakabva vazokasika vakabva vazobatwa nevamwe vakadzi avo vavainge vagere navo vari mukitchen, but ivo amai guru pavakasimuka vacho vakazotiudza nyaya iyi, isusu tainge tigere zvedu panze. Hanzi amai guru vakangokaruka vasimuka, ende hanzi vakangosimuka zvekuita kunge vainge vari chirobot, like munhu angoshandisirwa mahydraulics kuti ange achisimudzwa, zvekuti munhu wose akabva avhunduka kuti izvi zviiko zvava kuda kuitika. Then amai guru hanzi vakabva vazongoramba vakatarisa kuseri kwedhoo uko kwainge kuine coffin ragogo, vakangoramba vakangotarisa kuya hanzi ndokubva vazototanga kutorwera marute mumukanwa. Hanzi vainge vachirwera masiriri aya, then vakati vachirwera mazirute aya ndopavakabva vazotanga kubvisa dhuku ravo. Saka vakangoti vatanga kubvisa dhuku ravo, vanhu vakabva vatoona kutoti munhu uyu kana tikada kumusekerera pane zvichatoitika. Saka vanhu vakabva vamhanya ndokubva vambundikira vakabva vati, ko muri kuda kuitei? Hanzi ndopavakabva vazongokaruka vaita zvezvekuvhunduka vakati, ko ndimbori paiko, ko ndiripi? Vakabva vatanga kuhumana. Apa vachihumana ivo vainge vachitodanidzira mazita edzimwe shamwari dzavo. Apa manyadzisiro acho azvainge zvichiita, mamwe mazita acho avakadanidzira ndevamwe vanhu veukama avakadanidzira, ende vainge vachiita sekunge ivo vainge vasiyiwa nevamwe vavo vari kumakuva. Saka vainge vava kushaya nzira manje kuti ko nzira yatashandisa tichienda kumakuva ndeipi, ndarasika manje. Apa vachidanidzira mazita evamwewo vakadzi vemunharaunda zvekare nevamwe vashoma vainge vachidanidzira vainge vari vanhu veukama. Saka chiitiko ichi mukoma chakaitika ndo chakazokonzeresa kuti vanhu vange vachiti vanhu ava munharaunda hatichavadi. Saka nyaya yacho yakatombosvika kwamambo zvekutoti mumarecords nyaya iyoyo irimo mukomanacho, but pakabva pazongoitika kamwe kahutsotsi, so ndokubva tazotongonzwa zvichitongonzi ivo banguru vaifanira kuti vange vachizoripa, ndokubva vazoripa, but mombe idzi mukoma nanhasi dzichirimo mudanga. Ende zvinondipa mubvunzo wekuti kana kuri kunzi iwewe toti right wapara mhosva, mambo vobva vazokuti unofanira kuti unge uchiripa, wobva waudzwa muripo wacho wekuti unofanira kuti unge uchiripa, but mombe dzacho dzedze dzobva dzatombotinhiwa. Ndo zvadzakaitwa mombe idzodzo, dzakati dzatinhwa ndokubva dzazombonogara dziri mudanga rasabhuku, dzakangogara kwakangova kashoma shoma, then ndokubva taona ko mombe dziya hedzodzo tinhiwa dzava kudzorerwa zvekare mumusha mabankuru. Isusu takangonzwa zvichingonzi vari kufanira kuti vange vachidzingwa muarea, ngavadzingwe. Nyaya iya yakabva yangototi tonho. Vanhu vakatombozama kuti vange vachienda kunotaura nasabhuku maererano nenyaya iyoyi kuti ko
zvii zviri kumbotora nzvimbo, waiziti mazovadzorera mombe dzavo. Then sabhuku vakabva vangoti mambo vati hatingati tatorera munhu zvipfuwo zvake, then tobva tazomudzinga munharaunda. Ingozi iyoyo, but I suspect kuti pane kahutsotsi chete kakatoitika mukoma kakakonzeresa kuti ivo amaiguru nabanguru vangu vasadzingwa munharaunda mushure mekunge maiguru vabudirwa neshavi rekuroya. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Mukoma vedu pavakatumidzira audio yavo vairakidza kutoti vakatsamwa chaiko, vanorakidza kuti nyaya iyi yakavarwadza to the last point. Asi hanzi ndo zvakaitikawo kuna maiguru vangu, hanzi vakangokaruka vasimuka vakaita sekunge paiva nechimwe chinhu chainge chavasimudza, ndokubva vangoramba vakati ndee kuseri kwedhoo uko kwainge kuine coffin, ndokubva vatanga kurwera rute. Vakazoti zvino vava kuda kubvisa dhuku mumusoro, vanhu vakabva vaita batai batai, ndokubva vatanga kuumana vachiita sekunge munhu ainge ari mumakuva ainge ava kusaziva manje kuti nzira yacho yaainge ashandisa achipinda mumakuva yainge imbori nzira ipi. Yo, just imagine kuti unenge urimo mukicheni imomo munhu achitaura zvekuti ndiri kurasika ndiri mumakuva, unozvifambisa sei? Please tell me what you would do in that situation. Unoramba wakagara here kana kuti unobva watiza? Pakaipa ipapo. Please let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu. Kana mava kundipostirawo nyaya yangu, please mobva mazondivigirawo chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kutaurawo imwe nyaya iyo yakamboitika apo patainge ndichiri kukura. Pane zvimwe zvinhu zvandaipota zvichiona zvichipinda mumba. Zvinhu izvozvo mukoma, kubva zvandakazviona kubva ipapo pandainge ndichiri mudiki, handingati ndakazozviona again, but I still have this spirit of fear, zvekuti vanhu vaMwari, chikumbiro changu chekuti ikoko kwamunenge muri, even though you do not know me, kana muchikwanisawo, just remember me in your prayers, because this spirit of fear nanhasi uno inogara ichingondiafecta. Ende semunhu wekuti ndinofambawo nemotikari, paya pandinenge ndichityaira motikari kana huri usiku, ndinonzwa ndichipindwa nekutya. Saka zvandinotoita ndezvekutoti ndiri munhu wekuti handikwanisi kudhiraivha ndiri ndoga, kunyange zvisingatendedzwi kubasa, but if I am going on a trip whereby ndinoziva kuti I'll be driving throughout the night, it is far much better kuti nditsvake hangu munhu pahiking spot wekuti I'll be traveling with, so that ndinge ndichizongova nekampani, because ndiri ndega mukoma ndinonzwa ndichitya so, cause like ndinenge ndichifeela as if backseat kunenge kuine munhu anenge ariko, right? Pandainge ndichiri mudiki zvaiwanzokuitika ndezvekuti ndaiti ndakarara nemasiblings angu, because we used to share the same spare room. Pamba pedu paigara pakazara vanhu veukama, so there was no space. Vamwe vaingogara mudining, vaingorara mudining, vamwe vairara mukitchen. Amai vangu vaiva nechipo chaicho chekuti mumaoko avo vakachengeta, ndingangoti dzinza ravo rose zvekare nehama dzababa vangu. She was just gifted like that. Saka vaisarudza kutoti vana vavo tinge tichishare the same spare room. Saka nekuda kwekuti tainge takawanda, mama zvavainge vakaita, vainge vakabvisa mubhedha ndokubva vazongotora mametress maviri, saka taingorara takadaro. Saka zvaiwanzokuitika ndezvekuti immediately paya patinenge taenda kunorara taitombobatwa nehope, so then ndini ndaizongokaruka ndamuka. Ndaiti kana ndikamuka mukoma, ndaiona kamwe kamuka aka kainge kari kebrown, kainge kwakuka zvezvekuti kanenge kachisvetuka apo pacho patinenge takarara. Kamuka kaya kebrown kaizoti kana kandiona manje kaibva kazongonyangarika, then inini ndobva ndazoshaya hope usiku hwose mukoma, ndaibva ndatoshaya hope. Saka kubva zvandakaona chinhu ichocho chandakaona chandisingakwanisi kuziva kuti chainge chiri chidhimoni here, ndochikwambo, ndochidhoma here, handitombozivi. Ndakabva ndazongova munhu wekuti ndaigara ndichingobatwa nemweya wekutya. Sometimes I would even hear zvinhu zvinenge zvisiripo, sometimes I would even hear zvinhu zvinenge zvisipo. I could even hear someone achinoka padhoo, kana ndikazoti ndianiko ari kunoka padhoo,
then you'd find out kuti panenge pasitomborina kana munhu anenge atoripo, because what I'll do sometimes ndezvekuti ndaitoti kana ndanzwa like panenge paine munhu uyo anenge aripo padoor, then I would go there kuti ndinge ndichitarisa kuti ndiani. Zvinhu izvozvo zvaizoti kana zvaitika ndaibva ndashaya kana hope. Even now mukoma, I'm still struggling this spirit of fear. I just hope kuti dai mukangokwanisa kumbowanawo munhu wekuti anotidzidzisa kuti this spirit of fear ungaidzinga sei, because inini inondiaffecta, and the way that it affects me mukoma, I can't live a normal life. Everything that I do, I try to do it ndichitozviziva kutoti ndiri munhu anobatwa nekutya. Kutya kwekutoti wega unotonzwa kutoti zvinhu zvandiri kutya panapa, pane zvinhu zviripo pandiri, pane zvinhu zviri padhuze neni zviri kuda kundiataka, even though you do not have any evidence at all. So please just assist me ipapo. Kana kuinewo vanhu vanokwanisawo kundinamatira, please just remember me in your prayers. Hei vedare, zvakangoma hazvo vedu we, ndonyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana kuri kunziwo munenge muchidawo kupawo miono yenyu, aiwa, do not hesitate to come to my inbox. Zvazvinowanzokuita ndezvekuti kana mukatumidzirawo mavoice notes enyu muine miono yenyu, nekuda kwekuwandirwa dzimwe nguva ndinobva ndangotika message iya yandobva ndangoiforwarda kuna Haiti. Saka kana kuri kunzi mukaona ndichita sekunge handina kuvhura audio, aiwa, do not think kuti handina kuivhura, because I just listen a little bit ndobva ndaona kuti alright, audio iyi yakanangana neepisode ipi, then ndobva ndaziva kuti vanhu vakapedzera kunditumidzira maconfessions ndevapi, ndobva ndazongosendera vanhu vaya vaya, nekuda kwekuti mamessages acho anenge akawandisisa. Saka kana muine miono yenyu yamunenge muinayo, aiwa, do not hesitate, munongouya mobva mazonditumidzira ewhatsapp voice note. Kunyanyanyanya pana mukoma vedu ava vari kuti ivo vari kunetswa the spirit of fear. So if you are willing, please come to my inbox and give us a teaching, then I'll try to post it here. Kana kuri kunzi vedare munenge muchida, then I think kuti tose tinobva tatodzidzawo kuti uyu mweya uyu wekutya, mweya unombobva pai, and what are the effects ekuti ungogara ungori munhu wekuti unenge uchingotya uchingorohwa nehana. Just imagine, hanzi handikwanise kudhiraivha usiku ndiri ndega. It is far much better kuti ndingopika up munhu pahiking spot, ndingoziva kuti mumotikari handisi ndega, because ndikadhiraivha ndiri ndega, I feel as if kune munhu anenge akagara kuback seat. Just imagine, zvakangoma hazvo veduwe.